ndaona muri kuputa bute. Ibo nyaya iripo ndiye kuti tirikunzwa nyaya yebute iyo iyi nenjuzu. Kuti kufebedza bute kwamuri kuita nenjuzu. Vanhu vari kuita kuti mari ne zvamuri kuvaitira. Titsanangurire kuti renyu bute iri nebute riri kuputwa nevanhu vatiri kuona umu. Ne nyaya dzenjuzu. Zviri kufamba sei? Ya. Pa nawu idzodzo mafambira dziri kuita ndofunga muri kuona nguo dzatikaisa kumadziro nguo idzi ndedze manjuzu ndokumaziva kazhinji kana tiri kumatare tovanzwa kuvati varungu kana tiri kumatare machira aya anoreva kuti iwewe munhu mudzinza rako rekwashumba wagarwa natateguru wako kana kuti nemuchemberi watinoti muchemberi muchemberi uyo uya ndiye akanga achivakidzana nemasawira ake ane nguo izi zvino manje zvagara zvakadaro kuti midzimu yagara ichipembedzwa manjuzu agara achipembedzwa asi chakunetsa pari zvino ndechekuti kumanjuzu aya tirikungoona vakadzi munga wemupesi munga wemubhegi tirikungoona rungu gara yebute angave mukombi angave ane ngoro yemoto yake muchovha wake mune iye ukada kutarisa haasi kushaya bute ari kugara naro saka nzira yaapapa yanzira yekusvibisa matare enjuzu kuitira kuti munhu mangwana akazonzwa nzi une shaya renjuzu acharamba ane kunyomba nekureva achishora nenhau yekuti mishonga yava kubata nebute haasisiri matare enjuzu vakutonopiwa mishonga yokuti vange vachitoita mari vachitonyepera kuti vane manjuzu saka pamwe pachoka tikazotarisa neimwe nzira taakushorisa chinyakare chedu chekumaziva nenhau yekuti zvagara zviripo zvino mutima wandikanzwa pakurombeswa kwavari kuitwa akanga ari mukadzi kana musikana hanzi haadi kuti agare nemumwe munhu padhuze anogona kuswera akazvivharira kuvhorojiumba kwake kana achifamba anofamba ari munhu mumwe chete akasangana nasekuru shumba anogona kutovasema akasangana mukoma rube anogona kusema kuti onge atonzwa chinhu chinosemesa kuita kunge munhu atonzwa chinhu chinosemesa nenhau yekuti mishonga iyi iri kunzi hanzi tinofanira kugara nevarungu ava tichizvigarira tega tine mari hatifaniri kunge tichisangana nevamwe vanhu saka pavanopiwa bute paipai kuti vapute bute iri ringori bute rekuti zvavanenge vachiita vanoziva kuti bute iri kairi riripo pachikaranga pachivanhu mangwana sekuru chumba vakada kuziva nezvemanjuzu vakaona ane bute vanobva vangofunga kuti tiri matare mamwe chete nekuti iye ari kuputavhudya asi tikazotarisa kuseri kwake atori nemushonga yaanayo achishandisa zita rekuti ndakagarwa nemanjuzu ndo mafambiro ari kuita nhau iyi saka ukada kutarisa munomu munyika munomu vazhinji vakawanda kunyanyanyanya kuvanhu vechidzimai manjuzu ese hauna munhu waunonzwa achiti handina manjuzu asi mafambiro azviri kuita zviri kunzi pari kutorwa zvipfeko zvavo potorwa irodoro ratinoti waini hanzi panotorwa raisi patorwa raisi kudaro vanoendesana uku kwavanoti kumaziva nemukaga nemazai vaendesana ikoko vanonogezwa vochipiwa mishonga ingave iri rini ringare iri jira rekuti kana akurara anogara akarimonera kana kuti ane rwenda anogona kutosonesa iri nhumbi chaiyo iri yenguo izi yekuti kana achifamba anofamba akaipfeka kureva kutsanangura kuti nguo idzi ndodziri kutopa simba rekuti iye aite mari achinyepera zita rekuti ndine manjuzu ndo mafambiro ari kuita nhau iyi saka ipapo pari kutsaudzirwa matare ipapo hapasi kujeka nenhau yekuti manjuzu
nekuromba zvinhu zviri zvakasiyana. Okay. Kuromba kwezera mazimba ekuti uite mari. Zvinhu zvekuti watenga. Manjuzu zvinhu zvekuti machembere auya ega kuzogara pauri semudzimu. Zvausina kuita se? Zvausina kutenga. Saka izvo zvavanoenda nemawaini vachiita zvavanenge vachiita ka vari kutenda kuti unotengera kuti tine manjuzu asi vane mushonga yekuti vanozotanga kuita mari nezvinhu izvozvo kwada kutarisa kuti vana vadiki kazhinji vasikana vechidiki vakomana vechidiki kazhinji ukada kutarisa amanjuzu ese waona wese tine manjuzu waona wese tine manjuzu akanga adaro ari mukadzi hanzi ndinosemedziswa nevanhu kunzwa kusema vanhu andazviraramira upenyu hwake asi kana paita dambudziko aiwa iri mari anobudisa yekuti vanhu vabatsirikane mapata anoita achipembedza nguo idzi nemishonga unogara uri muchikwama make ndowaanenge achipembedza neizvo zvaakatemerwa saka tinotika vari kumhiri yemakungwa zvakafanira ndekuna South Africa kumadokero kunana UK iko kuya kuhanzi maring nezvinhu zvezviri kutoiswa kuti zviende ikoko ataura ari ikoko zviiswa zvokwira ndege zvoenda onopiwa ari ikoko kurova kutsanangura kuti ari ikoko atowana mushonga iyoyo akutoti ane manjuzu atotanga kutoita mari ari ikoko saka ipapo hapasi kujeka kuti zvinonzi njuzu chinhu chakanaka vatorwa kwatiri asi chaakusvibiswa nenhau yekuti munhu anoda kuti ndine manjuzu saka ndine mari saka ipapo hapasi kujeka asi zvinhu izvi kumashure uku zvanga zviri nani iye zvino zvanyanya semanjuzu izvi zvanyanya nekuti wese ari kuti ndinayo saka tinokurudzira kuti manjuzu ngaafambwe nenzira yakanaka zvinova zvinhu zvisingazoshorisiwo midzimu yedu isusu vanhu vatema ngatipindei nenzira yakajeka inotaura zvishuwa kuti uyo akagarwa nemanjuzu nemachembere kwake akauya akagara paari tochitedza gwara ine tsoro nenzira remanjuzu asi vari kuteera vashoma shoma vazhinji vari kuita izvozvozvo zviri kuitika izvozvozvo mari yakaipira saka ipapo tiri kupokana napo tiri kuti ngatifambe negwara rematare kana ari emachembere emanjuzu apinde mune gwara rakanaka ivo vemanjuza vanoroora here kana kuroorwa vemanjuza ava kazhinji kacho kana achinge aita zvekubata mushonga haachadi kuti ange achizororwa andamba achingoita mabasa erima kana achinge agarwa nemanjuzi emushonga aya munhu wekuti anenge ada kuzviraramira upenyu hwake ega saka gwara riripo kana iri njuzu yechokwadi inogara pamunhu mukoma ropi wakawadzana nemudzimai ane matare enjuzu vanofanira kuzvigamuchira tinodedza vanhu vechikuru votaura kuti mudzimai amaona uyu ane zvakati zvakati zvinogarawo paari isu vedzinza rake tinozviziva mangwana mukazoona akudai akudai mobva maziva kuti ndo zvinhu zvatika kutaurira izvezvi vadaro uyo akanzwisisa vakawirirana uyo anoramba ane manjuzu manjuzu ayo anotopa simba iye murume wacho aroora mukadzi iye ko ava vanoita zvekuendana nambuya kudziva neraisi newaina vanoroora here kana kuroorwa vana ava manje havaroori manje ava manje vanozvigarira vega anotanzi ndirira kurarama upenyu hwangu ndiri ndega akasvika panapa anosiya mari anoita zvese anoita sei asi paanogara nzi panofanira kunge pane runyararo haarori munhu iyeye anongogara ari ega nemari dzake
Asibia wachititengira ya wao tika sangana nao. Tika sangana mega munura mba mchitenda kuja. Wanda sangana na yu nasi. Antitira sandi sina kumzikisi sani mari. Asi munu ye hauye uye pese pese. Kufara kwa mwenye mchita imimi ni mshonga yake. Ndoku tuwe zira manjuzi ya weguru mba kutanga achizita mari. Okay. Ndo secret iripo pajiri. Saka akatitira party tutereka kwenda. Akaita party vazimu vakasiyana. Mumwe munhu unogona kuenda oita party yake. Kwaura zvibati unomudzima yakasimba. Okay. Saka pazvinhu zvazviyaka akatoti wewe wauya pa party yake. Mishonga inotomufemera kuti uya achambe pa party pako. Ndopa ipa unonza hapa nukuta security mwa mshavumiro kupinda. Imimi zazoda inekuti mshonga ya tomo weneza kuti. Uyanu kono kuta utisinizo zizo pinda nipamu. Okay. Saka iye anengajitu ziwa kuti. Tika bacha mkuma rupi waka pinda papati. Zini zaipa. Sino kona kususara damuru mbopana hapa kana kuti. Pane muna nuko na kusubudiwa ni mizimu. Uwe mashie mberi enjuzi. Chaiwa chaiwa. Opo wachawuru kuchaiwa. Sadaka renye la muru kita ili muru kubika. Mutambu inyi muru kita. Asiso muru kita asiso manjuzu. Maka yenda kumaziwa. Mukanodai, mukadai, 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 mukadai. Kutumuzi yeta mario. Saka kazi wakutu yani mzimu waka simba, ani manjuzu waka simba. Ano za wakuti mune ya haka pinda imu muzi. Ino kuna kutu wakuti sufumuki. Saka ano ugara. Ato chaura wakuti uyo halikuone kwa panapu. Okay. Ngati titatora nye vanhu varikuita mari ne ndevu. Tikatora nye vanhu varikuita mari ne kuchekwa zvigunwe. Tikatora nyaya yevanhu varikuita mari ne nyaya dzezvenjuzu. Ngatiti wazoda kuita mari asi watenge wane mukadzi nemurume nevana. Sazvinoita manje kana uchinge wazoda kuita mari wane muri kukareka. Zvane muri kare kudaro. Kuti uzinge muri yako pamba zviti. Zvano ngo kufana kuita zvavanoita manje. Anenge akufana kunge achiudza mumwe wake. Okay. Umwere izizi hazina basa. Anofana kunge achizoudza mumwe wake kuti inini ndine muzimu. Saka muzimu uyu audi zvakati nezvakati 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 andichiona. Mumwe wake akatambirana nazvo. Zvapera. Mwere hazina basa. Mwaka katambirana nazvo zvareva kuti akutotezera zvinhu zviri pane mumwe wake nekuti anoziva kuti ndo pane zambuko redu nekuti baba kana kuti mukadzi wangu ane manjuzu. Saka akadaro vanhu ava vacharambani. Asi akaramba kutambirana izvinhu izvozvo ndo paipe kuti kana ari murume anongoinzira mhuri yake chikafu nezvinhu. Asiya muruku. Anditi. Asiya muruku. Achage mwebe kunogara. Akungo waigira chikafu chetu. Nekuti aramba kutambirana nazvo. Ndo mafambira zvinoita se. Azvinoita kuita zvimwe zvekuti vanotouzwa pavanoenda nemachembera avo. Kuti uya nemudzimu wakasimba zvauri kudai zvauchatokwanisi kunogara naye kana ukamuudza. Kana akangari mukadzi ega anongosviba mwoyo. Obva tuta mabhegi obva aenda. Sapera. Ndo mafambira azvo asi nzira hombe ndeyekuti akazviita ane mhuri anofanira kunge achitaurira mumwe wake. Mumwe wake achange akutedzera zvokuombera mashira ayayi. Nezvekuti kuseni anozora mvura yobva yadirwa waini. Ogeza achienda kubasa. Mumwe wake achange achitedzera izvozvo kureva kuti mumwe akagamuchira asi haasi kuziya zvaitwa nemumwe wake. Ari kungoti mudzimu chaiwo wenjuzu.